Isu mai vedu vakaroorwa baba vaine umwe mukadzi, kwakubva vaita barika. Mai guru vakazodzingwa asi havana kana kufara nazvo, vakachema vachisiya vana vavo. Vanhu vaiti pamwe vazorora, asi mai guru vakatanga vanyatsoona kuti vana vese vapedza zvikoro ndokubva vauraya murume. Amai vedu vakabva vafawo nenzira imwe chete yakafa nababa. Isu vana kwakusara mumaoko amai guru. Izvo vainyepera kunge vane rudo, asi vachitishandisa. Pavanga pasina kana chinobatika kana kugara nevarume kana vakadzi mudzimba kwatiri. Vedu weye kuzofambawo kwatakaitwa nekununurwa, asi yaiva long process chaiyo. Hama weye ngatizvibatei, barika musha waSatani chaiwo. Unosekerwa nemunhu seanokuda, iye achikurongera hora. Iye zvino tinotokipa distance tichiita zvinhu zvedu, so that havabate-bate futi kuda kutikanganisira upenyu hwedu. Upenyu hwebarika hwakaoma. Musambofe henyu makafungira zvekuda kuita barika. Please, please, zvinhu izvi zvinokonzera godo, kuurayana nekuroyana mumhuri. Hapana kana chakanaka chinobuda. Ndangoti ndibatsirewo vamwe vangu vangadaro vari munzira yekuda kufunga kuita barika. Maita henyu.